Madokachere mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi mwedzi uno waiye kunyanam wamunangari watiri kutanda nawo nyasi wareketa iwo kuti wari kuenda ba kumusangano wonyika dzopasi rese United Nations General Assembly pachirungu koita akatombokanya ikweyo novamwe wabiyawo watungamiri wenyika kwai wakanyanya kupfanyiwa nobasa kuti gore rino ranga rakaita kuwanyangarira pokare nomazuva ari kuteera yaya akaita kuwanyangarira idiwo pakaita kunyangariwa ipapapa unobva watoita kuona kutoti wakuru wagoreketa kuti kuocha ugurwe unotori ocha wakaribata gumbo nokuti ukarisiya palibe chisvino rekai tione kuti zvichapera muchechere ipapa kana wane zvavari kufungidzira kana zvawakanyepiwa kuti zvinogona kuitika waripo wasipoba heno kuti zvichatadza chere kana nguva yacho yakwana rekai tirambe takaparinga ipapo apawo obepa nhau rofingas kusanganisira mutungamiri anopepeta wacho Guthrie Munyuki wagotoenda kumba kwavamunangarwa kuZimbabwe State House kuti kogotirekererayo watsano kwai takapoya kunyora ikoko kuti kwai angazorora achemurugare abe mabuja pakaita kunyangariwa kuona mutungamiri wenyika aitoita kusimbisa kukoshesa izvozvo kukoshesa kuti vanhu wawana chekudya chere kana kuti zviri kutekaira sei munyika ibva waziva kuti pakaita kunyangariwa rekai tirambe takaparinga. Kanzura wobato roCCC uku guta roHarare wadhi wechimakumi mairi noribodzi Blessing Duma gonzi arambe arimo mujere kureketa kuno kusvikira azobenhuka. Ari kutongerwa nyaya yekuti kwai agoti kune vanhu gotipai mari kuti tireke kugwesa mazita enyu mumagwaro. Ari kuratidza kuti ndimi muri kudya mari dzokanzuru zvisirizvo. Hei pakanyangaritsa apo rekai tione kuti anoiburika chere asi tiri kuziva hedu kuti pano zvimwe zvinenge zvichiitika kuseri. Ndiye ari kutungamira komiti inoringa kutekaidziwa kwemari kwese audit committee pachirungu. Rekai tigokunyepai zvimwe zvinenge zvichiitika ipapo ticharamba takaringa uku Happy Mochidziwa woCCC ipapapa akatoita kunyangariwa chaiko pagoburika imwe vhidhiyo aino wabvana wairi wari kuratidza kuti wapwerewa duku chaizvo zvirirera muitiro waari kuita wachimuimbira makorokoto okukura mabuja paribe chisvino rekai tione kuti zvichapera sei. Ipo pawairi wanga ainawo ipapa paribe kauyawo kunzi ndiye ari kumutizisa iye paribe iye aripo baiye rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei tinenge tichikunyepai. Chipatara chomupiro chiri kuchema izvezvi nokudamuriwa magetsi kwachiri kuita zviri kundoitirwa nyika yese pokare inomvura kuti inonodamburwawo pokare inokanzuru kuti wasiyewo kuti rekai tisiye magetsi aripo rekai tisiye mvura iripo wari kuzviita izvozvo zvinoita kuhwadzisa kusvino rekai tirambe takaparinga kuti pachapera muchechere kana kuti panenge paribe tinenge tichikunyepai mabuja asi idi dai waita tusvino kuti zvinhu zvitekaire zvakanaka. Kwaburika izvezvi kutoti gwenya ropa hwange rakabva kuisiwa makuno ano rochinomwe norochisere unit 7 unit 8 pachirungu pakaita kunyangariwa kwai zvichada kudzimiwa makuno yanhu zvikadzimiwa kuti zvichengetedziwe zvinhadzirisiwe nokudidi kureketa kuti tinogona kupinda pokare imwe mwedzi tiribe magetsi apa iwayo ari mairi ndo ari kutipa magetsi anopfuura zvikamu 50 kubva muzana zvomagetsi ese atiri kuboya munyika. Warume taita kukwana hwendo huno kunenge kuri kuti Kariba ida kutodzimiwawo ikoko hwange kwaita kudzimiwawo ona yawe pakaita kunyangariwa zvinoita kunge zvinhu zviritera kukokerana kuti uyai tipfunye chisero takaita kuwanda ino nokutoti mabuja pano chisvino bapa rekai tirambe takaparinga hedu. Hurumende yedu iribe manyadzo ipapa iri kureketa kuti wapwerewo zvikoro kubvira kugiredhi yechinomwe kusvikira kunewo vanoita zvo-A-level chaizvo kwai vanosvika zviuru 532
vanogona kutadza kunyora bvunzo dzavo dzokugumisira kwegore nokutoti hurumende iribe kubhadhara mari. Hurumende inotora mari yechikamu inobva homwe yobhimu, asi paribe chairi kuita kubhadhara mariyo, ndo inofanira ichibhadhara ipapa. Kwaipatodewa mamiliyoni 6 anozviuru 400, $6.4 million pachirungu, kuti zvikoneke kuitika. Kuno rega hedu tirambe takaparinga kuti panopera pakaita sei. Tiri kufara kutoti vamwe vanhu vanonzero dzesvinu nokuhwadziwa kwavari kuita nonyaya yekupfa kwaera zikagona. Akanga ari ndiye mumwe wanhu wakatanda bhendi romagitare roBundu Boys waiwa kuita padandemutande yekuvhura homwe kunonzi kuita GoFundMe pachirungu. Homwe yavavhurai kwainjo kuti iye Rise aita agounziwe mutumbi wache kunyika kwedu kuno, akapfira kuScotland kuti mweya wache urambe wakazorora murugare. Tinenge tichindokunyepai zvimwe zvinenge zvichiitika ipapo. Hurumende yeFrelimo yaita kuvhura hombe hwendo huno yagoreketa kuti ida kutoita rari yayo muHarare muZimbabwe kuChegutu. Wari kutoringira ipapo kuti mutungamiriri webatori Daniel Chapo achenga atouya ipapo kuoita katomokanyai. Motoona kuti parikuita kuhwisana pfungwa chaiko. Ndozvo zvinhu zvinofanira kuitika kuti kwese kwese munyika munenge muchindoitiwa zvakanaka. Regai tigoramba takaringa kuti zvinoperera papi ipapo. Wamuturi Ncube wagoreketayo kutoti ita nhandare National Sports kwaizvezvi aiwa takutotanda kuinhadzirisa zvese vanga vari kunyeperana vanhu paya kuti izvano zvikamu zvapera zvikamu 6 kubva muzana kudidi kwaina Muturi tandobhadhara basa rakaitiwa romamiliyoni 3, asi tikufungidzira kuti pachasenzesewa mamiliyoni 25 $25 million pachirungu kupedza basa rokunhadzirisa iyo nhandare iyi. Regai tigoramba takazviringa kuti zvinenge zvichitekera sei. Wanoita zvobhokiseni Charles Manyuchi kwaipapa agototi aiwa ndabweka ndichazvida basarenda zvomuZimbabwe akutoenda kosenzera ari kuZambia ko ndo kwaakaenda koita zvokukurudzira mutambo webhokiseniwo pokare nokudidi nokusenza kwache kwese. Kwai muZimbabwe mari dziri kufanira kuti dzibhadhawe dzinoita kuvhiringidza unosara musoro wako kupisa. Regai tione kuti zvinopera sei. Asi unobva waziva kuti pakaita kunyangara. Kana mwana wevhakadare akaenda paZambia papa wakomana paribe chisvinwidi. Regai tirambe takazviringa hedu. Chikwata choZimbabwe chomaWarriors kwaipapa chakwira manera akienda panhamba yechizana pasi rese, 124 in the world pachirungu. KuAfrica no kwaichindori panhamba yechima34 34 pachirungu. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tiri kuramba tichitenda kuti waribe kujiwa waribe kugwa hwendo huno. Toramba takazviringa izvozvo. Pokare mitambo iri kutambiwa mangwana yochibuku Super Cup quarter final kwaipapa Ngezi Platinum inenge iripo iri kupratana neKepekepe yaFaraja ZANU-PF. Apa Manika Diamonds inenge iripo no FC Platinum wachiri kuratidzana kuti mbani mukuru ipapo. Musosondo Simba Bora inenge iri kuratidzana masimba ayo no Hailanga Boso. Regai tione kuti zvinenge zvipera sei. Uko Dynamos Dimbare yakatanda mugore ribodzi ZANU-PF ipapa inenge iripo iri kutamba naiye wakomana Yada Yamagaya. Regai tipaone kuti panenge pachipera sei. Zvinenge zviri musosondo izvi tinenge tichikunyepa ini. Toringadziri kuitika pasi rese kureketa kuno mabuja kwai nomutungamiri woMazuru Misuzuru kwai gurukota remapurisa ngauye tiite katombokanyai nokutoti ndikushira upenyu hwangu ino.
dai wandosiyana nazvo zvokuda unzi ana mambo izvi. Paribe chizvino ipapo rekai tirambe takaparinga. Uku kuDurban nomuSouth Africa macho mese mamiriro okunze akaita kuita kunyangariwa manduwe, kuruita kunaya chando, kuruita kurova mhepo inoita kubvisa miti iya, imwe mhepo inoita kutakura vanhu, pakaita kunyangariwa mabuja, kureketa kuno mugwagwa unoenda kuDurban uchibva kuGauteng N3 wakapfikiwa, kupfikiwa nokuti kwai kwanaya chando chaita kuvhara pese, wakutoti munokonzeresa mukaita kupfa mabuja. Paribe chizvino chaipo. Rekai tirambe takaona kuti zvinenge zvitekera sei, zviritoita kuti renge vanhu vareketa mapwapwa vari kumiyawa, maitiro azvo akaita kunyangariwa. Nyika yeEthiopia yagoreketa kuti iri kufara izvezvi nokuita kubatana kwemauto oIjipiti pogare nomauto oSomalia. Wari kuti iwo izvozvi zvinoda kukonzeresa nokutoti Ijipiti inenge yapadhuze nesu, kuno wakada kuti vhiringa tinokona kuita rekai tirambe takaparinga kuti zvinenge zvimbopera sei, kuedzana masimba bakani. Rekai tinenge tichikuona kuti zvikunoperera papi. kuNiger watombomirira izvezvi nokupfuura mwedzi chaiwo kuti zvikoro zvivhuwepo kare, nokutoti kwai mafashama aya akaita kunyangariwa akapasa zvakawanditsa zvokutoti wakuziva kuti woita sei. Tirambe takaparinga kuti zvichapera mushechere kana kuti panenge pari bemu. kuMalawi kuno wakomana magwicho anogara kunzvimbo yoMuzimba kwai ipapo wakaita kuenda kovhima hawo, henoti wakapisa mwoto sei, kwakutsvira mumwoto kusvikira wapfa. Idi mabuja zvakaita kunyangariwa. Tikundoti mweya yawo dai yazorora murugare. Idi dai wabereki wafunda kuti tsawo yonyama inotoda ng'ombe bakani, hwii kuita zvokuti mutumira wapwere kuenda kovhima kudaro, wakomana. Tikundoti mweya iyi dai yazorora murugare. Idi tinoramba takaringa. Kambani yoTupperware kuhwadziwa kuno iri kuita kuhwadza vazhinji. Ipapa kuAmerica yagotokumbira kuti uyai mutibatsire isusu nokutoti zvanetsa, zvinhu zvedu zviri kutengiwa yei kuno pakaita nyangara. Rekai tipaone kuti panopera pakaita sei nguva inoteera iyi. Tiri ipapo mabuja zvanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.